Chichi zinga chiki mapostoli kambe wanka zuru tunguru ve 3 mbira 4 funza mbuya marala seko kumuka unipake patika undejesu akadaka mampostoli kumusuru suumba sintimu kwa mumaka mpata doti kunotola mbira isina muswe baba inganga mbayi waru ine ndiri chaya anzazi kwa kwenye kaundajesu akadaka ya yemeniwo waru ya wada piru buba Rigidi Voot 26 minutes past 9 4 minutes kutinzwe nawu nengwadza half past 9 ndechipi chiri kupisa chamakabatira Zimbabwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsutsura tiri kuitika matima nawo senyika ino Zimbabwe tinenge takachibata tiri mukati mekufamba ndakadzibata mukoma KB dzakawandisa dziri kupinda kutaura kune kwata muri Zimbabwe paheadlines baba vakaroora mukadzi ane mwana wake varoora mukadzi ane mwana kadaro baba kwakuchibata mwana womukadzi ndokumitisa ndokubvaita pamwiri zuva rokunopona mwana achibva araba kubuda mimba yakatadza kuponekwa yatadza kuponekwa achingopedza kupupura mwana amai vachibva vafenda vachiendesa kuchipatara vachisvika vachifa daini oroshi will be for ndine nyaya yepataiko fomu paguruwe mukoma KP mwana akatema baba nedemo hanzi ndine nyaya yekugokwe sikiro rakabatwa richishinya nembudzi Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, iwe mati gokwe chichakaitika sikiro kana tera nyaya sikiro tiri kutaura mudzimu wepamusoro yemhando yepamusoro ndokubatwa iri nechi nembudzi kuti Zimbabwe ndakambotaura nyaya yepaepweth yadhiraivha akapiwa kombi nemurume anoshanda mapurisa kudhara chiedzwa achinzipa nebhautu achibva apiwa kombi ndokubva afamba achita local city appers akazowana basa rekuenda kuguruwe achibva chacha mari dzake achidzoka kuzokesha akadzi nevamwe muri kukubhawa warohwa keshi mari yawapiwa isiriyo ndobva abata dhiraivha achimupisa nesigareti lighter makaona video makaona piki rake pachano pedu murume akapiswa nyaya yakazoenda kumapurisa yaenda kumapurisa kana kuvharovharo koti ikazoshedzera zvikanzizvo ko nyaya yakupiya vakuru vakuisimudza kumusoro tiri kuenda kukoti ndobva yaenda kudzoka kukoti nezuro ndiranga rizuva rekuenda kukoti Zimbabwe inzeve zvakazoitika nezuro batai makadaro ndawe zadiyana zanzi morning KB nabhozho ndemutsiroka Tracy paHarare province nahonorable Scott Sakupwanya mangwana chakachaya kuRufaro stadium uyai mangwana muone Herangers College ichikwapaidzwa neScotland FC Herangers College ichikwapaidzwa kana ichikwapaidzwa hanzi ichikwapaidzwa iti ngavauya vazoona bhora richitambwa bhora mutambo zvinhu zvitatu yes kuwina kudyiwa kana kudhirowa tsutsura bebesa bebe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba ndange ndichitaura muri Zimbabwe update yenyaya yakatika kuepweth yemukomana akashandira mumwe munhu wekombi akapiwa kombi akazopiswa nesigeti lighter nabosi wake achinzi mari yako ainayo haisiriyo nokuti wati kunoita $18 wanyepera kunofanira kuita $13 saka mari yako kesha haisiriyo ndokubva abatwa nabosi ndokutaka kupiswa muviri wese nesigeti lighter Zimbabwe makaona video makaona munhu uyu nyaya yakaenda kubata Redzi Mosha yakazosimudzirwa ichinzi ngaidzokere kubata Redzi Mosha papi inzwa Zimbabwe zvakaitika nezuro ndoranga riri zuva rekunzizo vari kuenda kufinal court yes kuti kana munhu aine mhosva ari kupinzwa mukati murume uyu wekombi iyi akabva aenda kumurume uyu zvikanzi ndiri kukumbira withdraw nyaya usaendese nyaya zvikanzi handichisina simba iroro nokuti nyaya yekubata Redzi Mosha handichakwanisa nezuro manheru tichiti izvo kusora zuro manheru tichiti mangwana tiri kuenda kukoti akabva aenda kumapasi 7 manheru nyaya iyi ndeyekuepweth kunonzi kukomboni yatsva pachiremba 10 off achibva aenda pamashops achida kunotenga airtime dhuma nemurume uyo wakashandira uyo aine vakomana vaviri ndokubva vamudzingirira akanosvika chinopinda mutakshop mushop apinda mushop akanzi nevanhu mushop chimira munomu tizokuperekedza kusvika vati time iri nebasa ichadii haichaiti murume akatereka ndifambe ndine sei
ndiende kumba ndakatarisa pati murima asi kuona achingobuda pati 100 meters dhuma ndobva vamubata. Pavakamubata vakomana ava vanga varipo 3 sokureva kwake vakabata chigubhu chavangainacho ndiyo kikiri but asati ta kikiri akataka kusprayiwa kumaziso nemvura yabuda muchigubhu ndobva taka kutsva kumaziso ataka kutoshorwa ndobva abata chigubhu. Paakabata chigubhu ndokunzwa zvakare maoko ari kurasikirwa nemvura ari kupisa zvakare kureva kuti ivo vane zvavanga vakapfeka ndokukikiridzana achibvaona ndiri kuramba ndichisva ndobva amhanya ndobva ndopinda mune mumwe musha manga mune vanhu vachitandara zvikanzi mbavha zvikanzi aiwa vakomana kwandiri kubva ndiri kudzikira zvikanzi imbavha ndokubuda mumba imomo ndokunopinda mumba zvakare zvikanzi mbavha pakaungana vanhu vachibva kuti aiwa tomuziva munhu ambori nyaya kabuda paredhiyo inzwa nyaya ari kutaura ndiyo nyaya iyeyi. Vanhu vakanga varipo ipapo ndokubva vati tamuziva ndokuperekedzwa nevanhu kuenda padombo police station ndokunoripota. Nguva iyoyo pakaitika nyaya iyi pakutanga paive nomwe officer in charge. Iko zvinozvi paive nomwe officer in charge. Zvikadzira officer in charge kana yakamboitika vakomana ndo dzinonzi maundidzi. Yes. Vakomana pinda mundima. Manyai vakomana. Agani wantu. Vachinopinda mukati ipapo. Mukoma KB officer in charge ari padombo. Amuna zita rake. Ndinaro ndiri kurikanga ndoritsvaga. Ritsvage. Ndoritsvaga. Ndopana na constable Gwenere. Ndopana constable Gwenere. Ndobva vamhanya vakomana. Ndokunobatwa 2 usiku iwowo. So kwasara 1. Saka 2 vakabatwa. Apa vakanga koti zvo ainozoitwa zvo. Nokuti vakomana vakatobata munhu kuti mangwana koti isanopinzwa. Saka koti aisati yotoitwa but kutaura kuri kwatiri kuita 2 vakabatwa kwasara 1. Vakomana vari musango. Vari kutsvaga umwe munhu 1. Iye akasprayiwa mati murume uyu akasprayiwa kumeso nemumaoko endai pachanel munomuona maoko kuti asinga kuti yellow kuchi vanoziva vari kuti kwanzi mushonga unoshandiswa kumamaini vaida kuti zviite sei kupfuudza umboho pai akambopiswa izvozvi nyaenda kumatare edzimota asadirwa acid asprayiwa kufesa asprayiwa maoko manyai pa National FM WhatsApp channel kune vese vasati vajoina channel. Zimbabwe mukoma kebhori yedu kubade nyika yeZimbabwe ndakapakata tikadaiso kune nyaya yaitika mukati menzvimbo yatinochivedza kuti hwedza kunonzi kwamaruta mukati menzvimbo yemuri yeZimbabwe vanoiziva ndiri kukumbira musumudze maoko muchiratidza mukoma KB kuti munokuziva kunonzi kuhwedza kunonzi kwamaruta. 2005 kuna baba vakabata chibharu mwana wavo anga ari grade 7 ari mwana musikana. Mwana akaenda kuchikoro achidzoka kuchikoro tinozviziva kuti nyaya yekuti zuva nezuva kunowachwa aiwa nochengetedza uniform dzavo achibva kuchikoro akasvika chida kunobvisa uniform yake kuti mangwana agone kuenda nezvakare kuchikoro. Nguva yakanopinda mumba baba ndobva vamutevera ndobva vamubata chibharo. Mwana uyu anga ari grade 7 panguva iyi kureva kuti 13-14 years. Vamubata chibharo ndokumuratidza banga ndobva vati ukataura ndirokuuraya. Zuva iri mai pane kwangu washanya mwana uyu anozobotaura zvachose. Mwana uyu akazoita gore aita gore haana kuenderera mberi nechikoro ndobva aita pamuviri aita pamuviri ndokubva abara mwana wake abara mwana sikana. Baba Isabel, muri kuti mwana uyu anga ari grade 7 akabatwa chibharo nababa achibva aita pamuviri akatoenda kunobetserwa mwana aiwa nguva iyoyo apasi pakaita mimba ndokubva ambogara gore ndobva azoita mimba achiri mwana mudiki uyu ndokubva atobarawo mwana wake ari pamba apasati aroorwa. Mwana wakabara mwanasikana kutaura kuri mwana wakabara uyoyo akurawo ndobva aenda kundoroorwa. Amai vachobara chibharo nababa vave vavawo nemba yavo. Vanhu vese vachiwana mai vari kudzimba dzavo. Amai avo vekubatwa chibharo namaba vakabara mwana wavo vatori nevana 3 kumbe kwavo kwavari kugara. Uyu mwanasikana akabarwa uyu mushure mekuti vachibharo nababa aroorwa nemba yake. Inzwai nyaya yakudzoka inonzi chise achiende musi wachadii wacharimwa. Baba vane vana vakawanda wavaita vaingoti vakagara nemukadzi vakaita vana 2 osiya vakagara nemumwe mukadzi vaita vana 2 osiya. Iko zvinozvara mukati meguta reHarare kwaoneka timuchina twavo tokuchekeredza mayadhi muya munoita soro rakawanda tinonzi timuchina tinocheka usoro. Yes. Ndo mavari kugara nemumwewo wavari kungogara onai nekungoti vakura
inzwa papa vakuwashe varoora mwana uya akabatwa mena kana chibhara chibhazvarwa mwana wa baba nemwana wavo vakuwasha zvikazizvo mudzimai takuda kuzivawo baba vedu tinyatobvisa mari chiziva chi atashara mwana anoenda kuna mai vake peki mama tizivisei kuna baba vangu murume wangu akuti handiti zvikakwana pasina kuziva kuti baba vangu vari kupi akuda kuona vatezvara vake amai vanotsika-tsika kusvikira asumuka ndokuenda kuna nasekuru hanzvadzi dzaamai naive nasekuru ndiratidzei kuna baba vangu zvikanzi amai kwandichizvikanzi amai vari kutenderera amai ndokugariswa pasi nehama ndokuiswa mukona nanatete nenehanzvadzi denorosi uri pinifo sikutukane siteseko tinhimurani ichokwadi babukaseko mkoma black save inzwa baba pati ndobvaiswa mukona remember muri kuimba yenyu atidi kukudistebhari kwamakarohwa nokuda kwemwana na baba vake yes mwana wacho ane imba yake muri kuda here kuti imba yenyu ikanganisike nokuda kwenyaya yekungoti mwana ari kungodzwa kuti baba vako ari kwakati ava amai zvavaombera vari pakona ndokugara pasi ndokupfunya chisero ndokupfatura befu kuratidza kuti zviri kuuya zvihombe imbotarisai hanzvadzi yako kuti pairi yagara pasi yaoda kukudza mashoko auri fukidzira kuti anorema sikanzirega ndikuzivise pepe ndi grade 7 zvakaita ndizosiya chikoro pandakabva kuchikoro zuva rakati mugore riya baba vangu ndo vakandibata ndo vane mwana uyu baba nyakubereka kureva kuti baba vakaita mwana nemwana wavo uyu ari kuti muzukuru anoti sekuru kuna baba vababa but amai handizivi kuti ivo sekuru mwana vanomuti chii vanomuti zukuru here kuti mwana wavo zvadaro veukama ndokufamba zvikanzi havasi vega ivavo vane mukoma wavo futi wavakaita izvozvo vakapa vakaita zvinhu izvi vane mishonga vakotora kumalawi asati zivi kuti ndewei ndivamwe vakupupura vapedza kudaro timu yaziva kuti ndo zvakaitika kuti vachienda manje pavari kukumbira kumhuri yezimbabwe vari kukumbira kuti toudza here mwana uyu anga achitsvaga baba uyu kuti baba vako ndisekuru kuti kamuudza anoti kudii kuva kuwasha vakamuroora voziva here kuti vatezvara vavo ndo baba vaamai vemukadzi wavo toitaure toudza here mwana kuti sekuru vako ndio baba vako kumukwasha anozvigamuchira here anoti kudii achinzwa kuti ambuya vako vakabitiswa nebaba vavo ndo vakazozvara mukadzi wako tonyara here ari kunyeswa zvene murume kuti tiudze baba vako mukwasha asati aroora mukwasha akatogara nemukadzi wake aritogara naye but ada kunobvisa ada kuziva vatezvara zvikaranga zvino chinozodiwa zvikaranga nokuti apa ari kunzi akurira mushamani mekuamai amai apa ndionozivikanwaka kwawakurira kumusha kwaamai uko varisi dzinza rako tiudzewo kuna baba ako iwewe hei pavaziva nyaya yekuti aiwa mumusha imomo ndo mumusha make toudza here mukuwasha kuti azoombera sekuru okay hanzvadzi dzichiudzwa kuti ndakabatwa chibharo handitika nababa vapenyu hanzvadzi dzakati kudini kana kuti hama dzakati kudini ndopa dzauya pa secret yevanhu vaona nyaya vanatete nedzimwe hanzvadzi kana baba vasati avasati unovabvunza kuti babako zvamakaita zvirupupuro nemwana wenyu havana kubvunza asi akaita kuti simba rekuti mutsvago kuti baba ndevapi mwanasikana ari kuda mhinduro yabuda ishi vari kuti mhinduro yabuda iyi iri kurema ishi tonomuudza here mwana kuti sekuru vako ndo baba vako ko iye kana tamuudza achaudza kamurume wake kuti aiwa tezvara venyu ndeava zvinoita here ya kana kuti kwanzi toende here kuna mutara tonovabvunza kuti mutara kwanzi ndimi akachimhanyaka ndimi akabata chibharo mwana wenyu muri kuti mudhara hana kuzviita ari ega aiwa iye mudharaka asiri yakaita izvozvo ega kune mukoma wake futi akazviitawo kunomwe muzukuru akabata chibharo muzukuru zvakare alright ya pakaipa zimbabwe toita seiko mainzwa ndekupi wedza maruta
0713938538 achisina nembudzi chichouya mukoma KB aiwa nguva yedu nhasi aite mande svikiro akawanikwa richibata mbudzi kuita mudzimai iwe hachisi shoga ikoko chete zvakare pano pakateerera apa pano kunonzi kuchikonikatera kuti show kunyanga kunonzi kwakateerera ndichakupenesera sabhuku mukomana akawanikwa zvakare kumapasti 2 masikati akabata mombe zvakare usali kukanganisa usali komero manakiro neta mombe wenzo kuti yetiwa mdzimai munhu fafaize pepesa pewa ngati kufafadza nekutsodzera dziri kuitika matimana wese nyika ino Zimbabwe chandira kufafadza pano chinenge chakatakura chiri mukati mekufamba chiri mukati mekupisa nekutsodzura Zimbabwe rega ndingoreva kuti paka Harare ushe wekunze ndongwebatanze nekamuzukuru kacho haifidzi right Harare ushe wekunze pabodzi nehafiyo right inzwa mhuri yeZimbabwe rega nditengere panzvimbo yekuti izvo pahighfields pane nzvimbo iripo ine base but pabhesi iyi nyaya iri kunetsa ndeyekuti ndiri kutaura zvebhesi but pane mukomana anogara muhighfields anoti pese paarova madrugs ake paarova mutoriro wake anotuka vanhu zvinonyadzisira zvokuti amai vake munzvimbo iyi vari kukutika kana kugara kwendeve zvakanaka nenyaya yekuti anotuka vanhu zvinyadzi vakuru nevadiki vakadzi vakuru akasangana navo andoshevedza vachiti imi amai imi uyai panapa ndogona kukupedzerai ndogona kuitira zvakati achitaura mashoko anotyisa zvane zuro zvakazoitika Zimbabwe akati apedza kutuka vamwe madzimai mahombe maviri ndokuzonotuka vamwe varume vaviri vaizvifambira zvikanzi aiwazve kodambudziko renu nderei kwaona mari nekwaona madrugs nekwawamwa tapinda papi ndokubva vahakira mukoma KB endai paNational FM WhatsApp channel munoona kuzvanjaradzwa kwaitwa munhu uchitukirei iwe uri munhu wemadrugs atina kudya newe atina kumwa newe munhu akaroveka mhuri yeZimbabwe achibva ipapo akatorwa nevanhu akandosiyiwa mugedhi avharirwa imomo kuti chimbogara imomo maybe kana chinge zvapera but pane kushushikana kuri kuita vanhu kuti izvo vanoziva bhesi iri vanhu havanotorwa vachidzoka bhesi harisi kuramba harisi kupera riri kuramba riripo asi zviri kuhighfields fiyo muri kuti mukomana uyu akura sei mukomana ari kuroma 19-20 years yes ari kutuka anotuka vanhu zvinyadzi mati kusanganisira amai kusanganisira madzimai anogona musangana nazo kuti imi amai imi akutotaura zvisina basa pamusoro pamai vachona vanhu vaenda kunoripota kumapurisa yes kubudikidza nehuno hwemwana uyu kubudikidza nebhesi riri kutaura saka zviri kunzi kudini bhesi riri kunzi harisi kubva pano vanhu pari kutangira zvinhu zvese ndobva ndabvapo mukoma KB pane nyaya yakaitika mukati menzvimbo yechekunze pane mukomana akaroora mukadzi wake semhuri ndokubva vagara vese ndokubva vaita mwana wandiri kutaura uyu ane 9 years but pa 9 years izvo hakusi kureva kuti vakasikana kuita wepiri vari kumuda kunyango vetatu kwanzi kunyango vakauya vari vashanu mudumbu rimwe chete ndinovagamuchira chikonzera ndo zvataurwa naMwari but zviri kutoramba mbere kweyaramba zvakare kunzi kwemwana uyu but mwana uyu ane 9 years haachaindi kuchikoro nokuti ari kurwara urwere waanorwara ndewekuti kunyange akamira kunyange achifamba vanotya kuti asvike panzvimbo zvinokuwadza kana kufamba ega nokuti anodonha pasi akadonha pasi wobva abuda furo ndokubva vafamba murume nemukadzi kwavari kufamba vari kuudzwa kunzi izvo hatikwanisi kukuudzai chikonzero tikakuudzai imi pachenyu muri vaviri munokonana murume nemukadzi hamuzirimi muri kurwarisa mwana but zvatinobudisa pano tikazvitaura imi muri vaviri munokonana ndokubva ita question mark ndokubva vawirana kuti kandikotsvaga mwana unotibatsira but makatsvaga mwana unotibatsira akabva ati zvamakamboudzwa pakutanga ndizvo but zvandiri kuda panapa ndezvekuti nine zvandoda kuita but shevedzai hama dzekumukadzi nehama dzekuvarume vana baba mukuru nababa munini vakaramba kuuya zvavo zviri nani but iwawe murume amai vako vakakubereka nababa vako vakakubereka iwawe mukadzi baba vako vakakubereka namai vakakubereka ngavakunde kusvika tichizoonesana kuti ingoshevedzai kuti bedu waye mwana anyanya kurwarisa uyai vabereki vese tisangane tionesane
ichokwadi shoko rakatumirwa vamwe vakabva kwarusape vamwe vachibva kunyanga vese vachibva panzvimbo ndokutaka kuonesana nguva yavaionesana mubatsiri uyo anga aripo ndokubva aita zvinhu zvake vanhu vakaita mazuva akaona nekuda kuti 3 days vari pamba vachizama kuonesana vakunotsokera amai vemukadzi mbuya vemwana go ndikuda saga ragu zvikanzi ndichakwanisi kufamba vatorongedza kuti kuseni vachamukira kumabhazi zvikanzi ndichakwanisa kufamba vasumudzei vakugomera zvikanzi ndiri kunzwa kuita seke ndoda kuenda kuchimbuzi but kuchimbuzi ndikaenda hakuna chiri kuuya but chinhu chiri mandiri ndiri kuita senge munhu akaroverwa chinhu ndiri kuita senge munhu ane chinhu mukati but hachisi kubuda ndazama kushandisa kana ruoko rwangu ndinotonzwa kuti hapana chandiri kubata but ndiri kunzwa mafeelings ekuti chinhu chicho chirimo but iko zvinozomediwa mandiregerera chiri kutokura senge chiri kufota chiri mukati mangu mukandiregerera ndinogona kuputika mashoko agogo vakataka kuda maiwe mubatsira kuti ndakasiyana ndati ndichaita zvandinoda kuita kuti imimi pachenyu muzoona kuti ari kukonzeresa ndiani so pavakadaro vamwe manyira mabasa but murume waamai ava haana kwanisa kuenda ndo pakazosara pachinzi izvo naamai ava inini kurwara kwandiri kuita kana ndichifa ndichafira pano hapana kwandiri kuenda chikonzero panapa ndo pane chipatara changu chero makada kundisa kuchipatara handisi kuda kuenda kuchipatara nokuti hakuna chandinorapwa ikoko ndinofanira kurapwa pano nokuti ndo pana rorira pano regai nditauro chokwadi changu ndiri kuzviziva kuti mwana wangu nemukwasha wangu mune zvamakaita makaziva muchibva mandigangira ndiri kukumbira ruregerero ndini ndaida kudya musukuru saka ndiri kuzviziva kuti ndimi maida kune zvamaida kuita mubatsiri ari kushedzera achiti aiwa ndine mhiku yandakaita nemazuva pari kudiwa 2 weeks 14 days ndo panogona kuzodzoka izvo saka izvo tara kuno kwatiri kuti tiri mu4 days mukoba KB pachidiwa 14 days amai vari kungovovora varipo paushe kunze apa vari kuchema vakataka kuchema nongachibuda masiriri ende pa4 days izi pane shoko rekuti ivo pachavo havasati vakwanisa kuenda kunozvibatsira uyezve havasi kudya chii chiri kuitika ameno kuti chii chiri kuitika ameno kuti chii mukoma KB mati gogo ndeve kupi ndeve kunyanga kumurume rekoti kumudzimai kumukadzi mukadzi ndi anovabereka unobva kunyanga ndo kuna gogo ndo kunobva gogo aiko zvinozvika vari paushe kunze ehe asi ndiwo vakati vaida kuita sei ndo vakati ndaida kupfuudza muzukuru so shoko remurume rinoti izvo inini handikwanisi kuvaregerera uyezve ndiri kuti ngavabude mumba mangu mumba vari kuramba kubuda kana ndisati ndave nani handibude muno ndi amukwanisi kuti murege kundiregera nekuti ndataura chokwadi changu so mukwasha akuti iye ngavabude mumba mangu amai ari kuramba kubuda mumba uyezve mukasha abvaisa shoko kuvanhu mukoma KB rekuti inini nemudzimai wacho handichamuda nekuti handigari nemubereki nemukadzi ane vabereki vaida kuuraya mwana wangu so vamwe vabereki vari kushedzera kusanganisa vabereki vake vari kuti iwe mwanangu usarambe mukadzi wako nokuti zviri pavabereki vemukadzi uyu asi zviri pamukadzi wako nokuti wangakaroora mukadzi wako but mukwasha ari kushevedzera kuti Zimbabwe ndinokwanisa kugara here nemukadzi anobereka noita zvinhu zvakadai kumangwana ndizourawo here ndirini ndiye here mukwasha aunza nyaya hanzvadzi yake but iye ari kuzviziva chikonzero chatoti hanzvadzi yangu endesa nyaya iyi nokuti ndingagara sei nemukadzi uyu ane vabereki vanoita zvinhu izvi but apa izvezvi ambuya vachiri kuvovora rumba make vane mhuri yakura sei mwana mwe chete iye mwana wacho iyeye mwana mwe chete ane 9 years yeye wepiri aitoramba kuuya so mukwasha arudaka kuramba mudzimai ada kuramba mukadzi nokuda kwekuti amai vemudzimai wake vabuda pachena kuti ndini ndaida kuita sei kuuraya muzukuru the Zimbabwe Broadcasting 0713-938-538 okay nyaya yemabhesi kunyeba kuti anoparadzwa okay kunyepa alright nyaya yemabhesi kunyepa kuti anoparadzwa they are generating income kumapurisa vari kutodya nemabhesi iwayo pane mubvunzo uri kubvunzwa panapo kuti kwese kuri kuitika zvinhu izvi yes pane bhesi here risingazivikanwa munzvimbo kuti apo pane bhesi apo pane bhesi apo pane bhesi but sei asingaperi vamesabhewa papa ndiri kuona pane nyaya apa naikanyemba ichokwadi here icho chekuindia okay regai tizochitarisa hanzi nyaya yemabhesi kunyepa kuti anoparadzwa they are generating income kumapurisa vari kutodya nemabhesi iwayo
isusu atidike kuita zvinhu zvokunyepera zvokufungidzira. Namba dzakomishina Potemba Nyati mutauro wamapurisa tinadzo. Monday kana Tuesday tovakumbira vauye papi pano pa National FM motumira mamessages enyu vachiverenga handiti kana kuti munotumira mameseji panhamba yepolisi iya WhatsApp number iya tinayo totitumirai ipapo. Kana pasina kuitika action mukati me 1 week tovashedza komishina kuti tarisai mone makatumirwa pankapiwa information hapana action yakaita sei yakabuda yakaitika zviri kurevei nokuti utungamiri President Dr. Idi Mnangagwa ari kutaza kuona turo vari kutaza kurara nenyaya ichi yemutorirwe mukoma KD pakatogadzirwa task force yokuti ipedze dambudziko iri. Toita sei baba Isabel izvezvi pataiko farm Guruve nezukusora ziri kuna baba vakatemwa nedemo nemwana vakatemwa musoro mutemwa nedemo mwana kupindira baba namai vakashama mumba kubata mai muromo mwana pamusoro amaipasa mabimbiri baba 105 years achibva tema pakati pemusoro apa nenyaya yechechi yavanoenda vari kuramba kuenda kuchipatara vari kutorapwa nevanhu vekuchechi vakatema kwamutasa zvakare izvezvi kune demo futi rakabuditswa mwana aida kutotema chi vabereki futi but anti yacho ndeye madrugs but mubvunzo unoti pese pane bhesi remadrugs munzvimbo inogara vanhu hapasi kuzivikanwa here mabhesi pahapere Southlands Park kune mapurisa anaro kuno abatwe hanzi mukoma tatambura KB Nabhosho. Iyi message iri panapa Natasha takura message titumire chi Commissioner Potemba Nyati ese ane chokuita nachi nemabhesi tovatumira so that patiraudza kuti huyai kuno vanenge vachiziva chi kunyunyuta kuri kuita muri yeZimbabwe. Yese mamessages ane chokuita nemabhesi matore Natasha woti titumire Commissioner wemapurisa mutauro wemapurisa Potemba Nyati vaone dambudziko riri kusanganaka nemhuri yeZimbabwe. Kana ndanzwa zvakanaka mataura kuti baba vakabata mwana chibharo ari mugrade chi ari mugrade 7 2005 hana kubata pamuviri anobata mari 2006 ndio pakazobata pamuviri kureva kuti mutambo unozomirawo mwana uyu ari kuti baba vakaramba vachimubata here kana kuti ndiwo ikako paakuzoudza vanhu ndo zvaakangotaura izvozvo kuti inini ndakabatwa apa then ndikazoisa mimba 2006 kureva kuti bhora yange yangoreherere ndaida kuti dai zvaibvira mobvunza veukama kuti baba vakabata mwanasikana wavo ka1 2005 here kana kuti vakaramba vachimubata nokuti akazobata pamuviri 2006 after year ndizoka ichokwadi hanzi baba Isabel natakudzwa mukwende garisikayoka pache asi pari kupisa kujamba kwamuri kuita mute vari kuona paFacebook page itrekita kadi itrekita babo inenge chifamba ipapo pakujamba ndo pane energy yese ipapo hanzi naCharles Jamu munhu mukati mudhara uyo hama ngadzitaure chokwadi hapana chichavigwa zvinoita here kuti nyaya yakaitika 2005 ndizvo re baba Isabel mwanasikana akabatwa chibharo 2005 veukama vanokwanisa here kuenda kunoripota nhasi 2025 ndinombonzwa vanyati vachiti mhosva idi aiyovi rega tinzwe kubva kuvateereri zvinoita here kuti mwana akabatwa chibharo 2005 vonoripota 2025 kuti ndo zvakaitika izvozvi mwana uyu ava mudzimai ane vana vangani vana vatatu 3 0713-938-538 0713-938-538 tsudzura chimwe baba Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino muri yeZimbabwe paka headlines chaku headlines chiri kuti tani Zimbabwe pana baba vakaroora mukadzi ane mwana wake Odoni Natasha titsvagirewo iye yakanzi musanetse zvenyu Commissioner nditsvagirewo pane alright timbotaurai tichitsvaga pane murume akaroora mukadzi ane mwana wake ari mwanasikana aroora mukadzi ane mwanasikana babava vakazobata mwanasikana wemukadzi ndokubva vamupa mwana uyo achibva ita pamuviri achigara pamba paamai nababa
ndikuti murume wa mai ndi baba aitoto baba mimba yakabva yateka kurwadza kuti aende kunopona mimba yateka kurwadza kuti aende kunopona ndobva aita sei ndokubva kupona kwaramba ndobva anzi pupura paakapupura ndobva apupura kuti baba ndiwe muridzi wemimba kurevazani stepfather amai vachibva dona pasi ndobva vafenda ndokuendeswa kuchipatara vachisvika vachibva vafa baba ndokubva vasara nemwanasikana izvezvo mwanasikana uyu akatopona ane mwana wake but amai vakabva vafa mushure mekuti mwana akapupura kuti izvo pamuviri apa nemwana uyu ndiwa baba vepano sakutaura kuno kwatiri kuita izvozvo kutori nerufu kwakwa amai mushure mekunge mwana apupura kuti pamuviri apa ndepaamai so vanhu vangomira kuti vanzi kuti ichafambiswa sei hama dzaamai aurayisa mwana wavo ndiani mwana wacho nemukwasha wavo anove ndiye akaita makunakuna nemwana vachibva vasara pakangobuda shoko rekuti ndakaita makunakuna muridzi wemwana uyu ndi baba murume waamai amai vakabva vadona vachitakurwa vachiendeswa kuchipatara vachisvika vachibva vafa mwana uyu akaita makunakuna na stepfather akura sei 18 years hey! Saka amai vakadona mushure pakangopupura mwana kuti vanhu vakuru vakashedza vakuru mama ndishedzerewo mwana wangu uyu pane zvimwe zvamunoziva here zvinoita kuti mwana apupure kana kuti mwana aite sei abare mwana chikonzero tanguri tabvira paakapupura mwana chete achingopedza kupupura kuti baba ndiwo vakandibata ndiwo muridzi wemimba mwana achibva buda mwana achipedza kubuda amai achizwa shoko iri vachibva vadona fenai munhu takwira munhu kuchipatara chinosvika kuchipatara sarai nematambudziko saka izvozvo amai vakashaya vari kumauchari izvezvi na stepfather amai vanga vane mhuri yakura sei mwana 1 mwanasikana uyu akabatwa here akamanikidzwa here kana kuti vakadana na stepfather vatowirirana baba Kanyemba na Bosho musanetse zvenyu komishina avo mapurisa anoziva zvari kuita sei achidaro if you want to solve a problem in Zimo first find out who is benefiting ndinonzi Liberty ndiri kwa Bulawayo hazvingatadzise kuunza komishina pano aiwasi nokuti nyaya yemadrugs idambudziko renyika anditi pane vanhu vari kubatwa each and every day vachinzi vawanikwa nemadrugs aya asi nyaya yekuti pakati pane base iri kubva kuvateereri ichokwadi toda kuti vauye pano tivabvunze kuti hamusi kuziva here mabhesi ariko ende zviri kunzi kana mukaziva kubudikidza kane makamba ari kunzvimbo iyoyo hapana zviri kuitika tonzwa kuti vanyati vanoti kudini panyaya iyi handiti yes ichokwadi ndo mubvunzo vanoda pana pokunzi munorevera hapana bhesi risingazivikanwe saka sei zvisingaperi sei asiri kupwanya 27 minutes past 11 ndopafika nthawe pari manje tombodai baba Isabel ndiverengere message iri pano ndoiverengere message kana kuti ndipe Natasha averenge zvake message Natasha verenga neunyoro Zimbabwe hatina zera nayo plus 263 Natasha verenga message yabva kumuteereri nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kunyunyuta kuti mapurisa vanogona vachiziva pane mabhesi handiitika saka pane vari kufunga kuti pane chikiribidi chinogona kunge chichiitika ndopatati pairega tishevedze mutauriri wemapurisa komishina Pote Banyati asi pane muteereri ane dzimwe pfungwa anzi kudii Natasha anzi dai mutungamiriri wemapurisa agadzira uniform isina homwe Shula mani selector anzi dai mutungamiriri wemapurisa agadzira uniform isina homwe saka kuti homwe ndo problem andi my uniform ane mabhandi ane mabhako hauna kuna kupfekera kumasokisi Zimbabwe mavaziva here baba Isabel wapanava
JSK Chibadura. Vanopwanya, Vanotsudzura, vanobadura, vanotsebura. Rega ndikuzivise handina hana mukoma KB nokuti mangozotsudzura. Rega ndikudze muri yeZimbabwe kane kasong karipo ipapo featuring Bozhongora. Pa-album riri kuyeruri. Pane one karipo ipapo Featuring Bozhongora. Ndiri kunzwa kuti nhasi vanenge vari kudombo shava. Pamukati. Ayo, Molifi. Molifi. Paya. Vanenge vachitsudzira vari ipapo. Tanzi munhu mapurisa anofamba nyaya inenge yaripotwa. Ose ini ndichindikana ndichibhema hangu mbache dzangu ndakagara vakadarika vanondibata ripoti inenge yaenda nani inini vangosangana neni vachichibhema. Unenge wabatwa uchipara mhosva. Ripoti yacho inenge yaenda nani dzona handimatani vanoenda ripoti yanhingirina. Noti vese vanobatwa vaenda kunoripota. Dzimwe nguva mapurisa vachifamba vanobva vangokubata ipapo wobva watokusunga. Saka ngavangofamba kapabhesika. Munenge musina waudza kuti mabhesi ari kupi? Aiwa, havasipere kuudzwa kanyamba kana nyaya ichitotaurika kuti mabhesi anenge aitozikanwa munhu anomirira kuudzwa. Ndosaka tati regai katisevedze vanyati pano vazotiudza kuti shuwa havazive here kuti mabhesi ari kupi. Ndatenda zvangu rega ndingovudza kuti Bozhongora tiri kutukana here. Hatisi. Azviite sei? Tsudzura 8538 paita munango pantedwe. Hello. Kanyamba Bentona kule. Zviri sei. Ndiripo kuti. Zviri sei mukoma wangu? Ndiripo kule Alex Dojabose kuru. Taura tinsi. Ndinotanga nechokumufakose icho. Chokumufakose chitara Highfield. Unozwa abereki kandiona mwana wedu kuti ari kuita zvemadrugs vantu hausi kumunzwisisaka kurumidze kuripota. Kana maripota otorwa mwana oenda kurehab oitwa zvinoitwa kurehab mozodzoswa mwana wenyu anaka. Chokwadi pane vari kubatsirwa kumarehab uko. Bvunzwa nezvaari kuita one ari kuataka imimi wabereka otaka maoutsiders zvese munozoita sei? Hey! Saka mukaona mwana musinganzwisise kurumidze kuripota musati kwenze mwoyo wekubereka mayazi mwoyo wekubereka unozokukanganisa futi. Ko tiri kunzwa kuti bhesi racho rekufiyo iro harisi kupera wani. Bhesi rotaura chokwadika ndofunga mapurisa akatoteerera chete mapurisa anomirira munhu aenda neripoti iwo amaiwa nomwana ngowatendenzisa ripoti bhesi rori robva ratenda kutoredzwa rotoparadzwa zvachose. Aiwa tinotenda. Uyezve nekuushe wekunzeyo ndiri kuona sokuti uyu mukomana ngaasarambire mukadzi wake bhosika amai kana vabereki vavo roya hapana zvikuru zvaungazviiteka. Tungokumbira tumubatsirika abatsiri zvokutobatsira zvokutita ureu unobva wapera kuna ambuya wa zvachose. Akavasiyirira shonkwasha anogona kutya kuti ramba chibereka vana vanodyiwa. Asi Gweja wataura kuti mukwasha uyo murume ngarege kuramba mudzimai. Pari zviri kuramba kosi mudzimai haizi mhosva yake taura chokwadi haatozvizivi nezvazvo vabereki ungawaite songaende kuvaisira poison kana watema nedemo kuti muroi hazvitenderwi. Saka ngaangoitiwa mwoyo unotsitsi kuti aiwa sezvomubatsira ari kubatsira ngaachibatsira upedza zvese iyo gare nomudzimai wake. Aiwa tiri kukunzwa Gweja. Ndo shungu dzangu idzodzo. Paita munango pantedwe. Halo paNational FM Radio. Halo. Yebo. Mamuka sei koma KB? Tamuka mamuka sei? Ndoda kubatsirawo kuhwedzawo babawo kunitsa mwanawo. Babawo vane mhosva dzakati kuti vakarepa vakaita makuna zvekare. Saka mhosva dzavo dzakawanda vanotoda kubatwa nenguva ivavo vatoiswa mukati vobva kuripiswa kwamambo. So veukama voita sei? Ukama vasachinyenyeredze nyaya yatova pachena ngavatomhang'ara kune mutemo munhu atorwe uyu. Right. Tinotenda tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura naHilary Kazumba ndiri kumhangura ndokumbira kusawo Sando. Ipai Sando tinzwe. Ndoda kumutsawo mukadzi wangu Maishedi ari paMandhabheni paBeta Bricks mwana wangu Richard naShairini naShedi ari kuclinic number 1 uko. Pandaisa Sando dzabhosho rikiti bhu. Tinotenda maita basa muko.